Mwari anoshumirwa nezvaunazvo kana kuti nesimba rako rose. Learn to give your power, your effort, your energy to the house of God. So hakuna any excuse yekuti I cannot minister or serve the Lord. Why? Because at your level, you need to have a revelation of what to do. Elisha waterera. Champumburi chasumudza Elijah watu asati apiwa. Achema, apedza kuchema. Anoone revelation on what to do. Chicha anoita paanobvarura hembe dzake. Bible wrote then a mantle fell. Sei mucheka wadonha. Iwo paine mhepo inosimudza munhu. I want you to get this picture. Kana champumburi chine power rekusumudza murume mukuru anonzi Elijah kuenda mudenga. Hazvaita kuti chitadze kusumudza bhachi raakapfeka. Kana pane mhepo inotakura kuenda mudenga, mhepo iyo zvinoreva kuti ine power yekuti inogona kutakura futi hembe yatakapfeka. But Bible writes Elijah achienda mudenga, a mantle fell. Kureva kuti kune mhepo iri kuenda mudenga, but kune imwe simba rarisa chiri kudiwa nemunhu, nyangwe paine mhepo iri kupikisa. Muupenyu mune mhepo dzinopikisa. Chaunoda kuti chisaitike pane mhepo dzinokutakurira anokuda akatransferwa nebasa akaenda kupadoma akanorora ikoko. Kune mhepo dzinobvisa vanhu panzvimbo. Chaunoda usati wachigamuchira uchichema uchinamata Mwari. Kune mhepo inotakura zvinhu. Elijah akatakurwa. But mhepo iyo yakatadza kutakura bhachi raakapfeka. Nokuda kwokuti pasapa pane Elisha mwana ane zvaari kuita, zvinhu zvaari kuita. Mwana uyu, kana Bible rati akabvarura hembe into two, it means he became naked. Hapadi kuprofita. Ingowane picture kuti kana munhu akapfeka hembe obva bvarura hembe dzake into two, zvinoti anobva ashama. Saka uyu vari kuti my father, zvinopa mucheka mudonha inhau yekuti if he is now a father to the one crying, tsika yababa ndeyekupfekedza vana, baba vadi kuona vana vakashama. Chakakoza the mantle, the cloak, the jacket raElijah kudonha kuenda pana Elisha was now naked. Akabvarura hembe dzake. Itsika yevabereki kupfekedza vana vavo. Hakuna mubereki anoda kuona mwana akashama. Kureva kuti pane favor iri kuriliswa kumwana uyu. But tine picture yakafambira masikadzi anaya. Mhepo yakatakura murume mukuru kuenda naye mudenga. Ikatadza kutakura bhachi raakapfeka rikapikisana nemhepo iyoyo kutadzika. Chii chaitwa apa chabvona kupikisa mhepo ine simba rakadaro? Ndati kune mhepo yekuti waclose kuti zvako zviite. Waclose usangana neimwe favor, unogona kutransferwa. Wotofara, ndatransfer ndaenda kuhead office ndakushandira pakati. Yetu panga uri papa pane chakanaka chaifanira kudonha uri papa. Kune mhepo inosundirutsa munhu. Paari suppose kuwana breakthrough nefavor nemari yake neopen door kuma financial life. Astragura for a long time. Ari about to receive. Pane nyaya dzinongosimuka. Otonoti ndakachishingirira nguva refu but kana zvakunaka ndinenge netsika yekusundirutswa pazvinhu. Usafarire mimwe mikana muupenyu usingazive kuita kwemwe yechina. Inoshanda nedzimwe mhepo dzinotakura zvinhu zvawakamirira. Kusvika wakuziva zvekuita kuti chawakamirira chikuwane uri panzvimbo pawakamira nyangwe mhepo yacho iriko. Kune mhepo inorongera vanhu mavhiza. Kana Satana achishanda nekuvharisa mavhiza evamwe anoatendera kuti aite achiziva plani yaari kuita kuti relationship kuti ndiidamage munhu ngaachienda kuUK manje. The devil une vanhu vaanoziva vaanotendera kuti zvinhu zvifambe nokuti anoziva kuti zvikavafambira pane chakanakisa sikafanira kuzofamba. So hapasi pese pekucelebrate breakthrough usina revelation yekuti zvaitwa nani zvabva nekupi. Why? Because the devil ane zvinhu zvaanogona kurongera vanhu zvavanoda kuti vapotsane nezvinodiwa naMwari muupenyu hwavo.
Mugarden reiten chakapa vanhu kudzingwa mugarden vanga vaparidzirwa vhangeri naPastor Snake. Nyoka yakapfuta maiki ikashumira kuvanhu ikaparidza vhangeri rinodyisa rinogutsa vanhu vakasunungurwa zvokunzi musadzvanyiriro kunzi musadye muti idyai. Pastor Snake akapa vanhu vhangeri rinogutisa vati vaguta ndokubva vadzingwa mugarden. Yakavadzingisa muright place kudya ibreakthrough kunakirwa. Kune zvinhu zvakanaka zviri dangerous zvakuti ukashaya revelation yaMwari unoramba uri pazviri. Hebrews 11:24 inoti by faith when Moses grew up he refused kuti ave mwana womwanasikana waFaro. Izvozvo hazvirambwe nekuchenjera by faith, and faith comes by hearing and hearing the word of God. Kuti Moses wakanzwa Mwari kuti tsano mungagara henyu mupalasi muchireva polo nebhekoni pano, but your destiny yakatorwa kare because ndakakubereka ndikakupa nyasha dzekuva deliverer to my people, but kune munhu akudeliver from poverty but achikuisa mune chinorwa nedestiny yako. So paakazviziva by faith he refused. Hazvirambwi naturally, zvinotoda wanzwa Mwari. Why? Because unotuma advantage tekuti ukasanzwa Mwari unotonzwa unge pachiri right. Kana munhu wacho achiri kubvisira rent iye asiri murume wako unonzwa kuti ndikamusiya noenda kumusha. Saka une advantages kuti nyange tikashumira kwaFaro kunonetsa kufa. Because kune poloni iriko, kune karespect kariko, kune maiPhone ariko. But by faith, not by simple understanding, but by faith, which is the word of God. Emanto ucheka pa wakadona waipikisana nemhepo iri kutokura munhu uchienda mudenga. Mhepo iri kutakura Elijah, but haigone kuramba yakatakura chinodiwa naElisha nokuti he is a son, are very loyal. He is a son afamba nababa achiseva until the last minute. So he cried unto him, my father. Asiva kuti ava ndibaba. Akangoziva zvinoitwa nana baba kuvana kuti baba vanopfekedza vana. So kana murume uyu by revelation ava baba vangu, I will become naked. Handizvipfekedze ndega. Ndaakubvisa dzandakazvipfekedza, ndaakupfeka dzake. Ndaakutora the mantle yabva kwaari kwete yangu. And guess what? Achingopedza kureceive that mantle, akanotarisana neJordan River. PaJordan River ipapo vambopa cross vari vese. Elijah ndiarova rwizi rwakapatsanuka akakrosa. This time kwasara Elisha without Elijah. But kune vanhu vagona kupesiva zvinhu zvemweya. Pavaona Elijah ane mantle, havana kuti the mantle of Elijah, but the spirit of Elijah is upon Elisha. Kunoti chemweya chinooneka. Vakaona kuti mweya waElijah waapana Elisha. Why? Nekuda kuti ani paakakrosa pasingakrosswe naElisha, but panokrosswa kana une zodzo raElisha. Kune masituations ausingagone kukrosa nekuda kwezviri pauri, but kune masituations auchakrosa nekuda kwenyasha dzinouya pamusoro peupenyu hwako. Pane kwaunonzi haugone kusvika. But for example, if you are connected to the first family, vanogona kuenda newe ikoko kwaunonzi hausvike ukatosvika. Why? Because unenge uchita ride upon their kingship and their dominion. So the same with the grace of God. Mwari haunganidza vanhu panzvimbo mahara, ende Mwari haarelease a mantle isinei nematambudziko ane vanhu vari muno. Munhu wese ane Jorodhani raanofanirwa kukrosa, but not neeffort yake, but by riding on the anointing of the apostle. Yandiri kutaura yese kunamata muno ndeyekudzidziswa manamatiro anoitwa Mwari, nokuti Mwari wacho unoshanda nevanhu. I like it. Mwari pavanouya kuna Adam obva vamunzwira tsitsi kuti it is not good, hazvina kunaka kuti munhu ave ega. Ivo vari 2, Mwari naAdamu. Mwari ndokubva vanzwira munhu tsitsi wavainayo. Mwari varipo vakati it's not. Ndaifa kuti kana una Mwari zvese good vai. Kusvika ndaverenga vhesi inoti Mwari vauya kuna Adamu vakati hazvina kunaka ivo vaina Adamu. Ko hazvina kunaka sei Mwari muri pano? Mwari ndobva vataura chikonzero nokuti hauna munhu. You are alone. You are Mwari, Mwari ubva kuti but you are still alone. Why? Nokuti prophetic word nekuti be fruitful, multiply hariitike uina Mwari, rinoitika wana madamu.
Amuwande nokuti ya spiritual, unowane nokuti ya no merit. So kuni ma prophetic messages ari mu life mako, but ane connection nemunhu. Sawakaipa chaanoita manje anosimudza mavu ekuti usagone kuona pazviri. Saka zvanzi necondition yacho, if you see me, but kuti ugone kundoona gona kuignore mavu, urambe wakaisa focus pane chauri kutsvaga. Kune mishonga inopiwa vanhu vakuru, mizhinji yacho inovava, inopiwa vapfana inotapira. Sei vakuru vasingakomplaini kuti but indawo mishonga yavapfana inotapira sirekisi indawo chimapana nachiremba so. Vanoziva kuti when you are now mature, haufocus nekuvava, unofocus nekupora. But kana iri tapi yavapfana ukavava anosvipa. Kusvika vana chiremba vaona kuti vapfana havakoshese kupora, vanoda kunakirwa. Saka tigadzirai zvinoporesa zvinonaka mopa age. But kana vati kurei ngazvivaye. So pane nguva yekuti ukarinzwa ichivava hausati wakuziva zvarinoreva. Ine ndiri kuchikoro ndaivenga ticha airova stereko, saka ndauri ndofo kurohwa ndokwei stereko. Saka chataita matikangoziva kuti akuenda mugrade 4 tinoticha waticha link, tonzwa kuti anorova, tikanzwa kuti anorova pese parikuenda kuchikoro unovirikidza mashotsi zvejini mukati. Gamba chinokurovesa udofu hauimprove zvinorovesa, unongodefendwa marovero. So mukunamata ndizvozvo, munhu asikade kuimprove life ane kadefense kainako so. Teivaparidza zvavo but aiwa ada kuti chaira hayo, ada kuti vakuru pane paunofanirwa kutsvagawo kubudirira. Usadefenda problem yauinayo. Ataivirikidza. Saka ndaisaziva kuti anorova ane rudo. Kuti mwanangu future yakaoma, ramangwana harina kunaka, verenga ubudirire. Asingarove ari kuti nandikurove, future chakugadzirisa. Ende mufuture kana uri dofo, nemhuri yako mese muri pamahwani. Ngadzi wedofo nevana vedofo vanenge vari pamahwani. Unenge wakurovesa nevana vasauri nekuti wakaramba kurohwa wega. Unorovesa vakawanda. Zvadai vana vane right yekubvunza, vaitozobvunzwa nevana kuti hamusiri muri kutorovesa here. Marero vati kuitwa nenhamo here. Inogwa makaramba kurohwa. Kuti vana havazotenderwa zvavo. But toga tinongonyuma kuti mudhara ari kukwadzisa. Kune kwaakaramba discipline. He cried out in the midst yechamupupuri. Akaramba aine focus kune chaari kuda. Aine focus kune chaari kuda, kune chamupupuri chiripo nemarara. Principle yaakaita, he tore his clothes into two. Varume marara anorepresenta munhu, ivhu rorepresenta munhu, munhu akasikwa kugura refu. So pakasumuka chamupupuri pangava nevhu, vanoona kuti pese pane anointing neblessing pane zvakawanda zvevanhu zvinotaurwa. Hakuna kuchanongedzerwa navanhu ndo kuri right. Kwese even kuri right kune vanhu vane maonero asiriwo. Beware of good people who are not godly. Kune vanhu vari bo but vasinganzwe Mwari ende vasingaone zvaMwari. Imagine Abraham Genesis 22 achinzi naMwari uya kugomo undipe mwana wako sechibayiro. Akatakura shinga rehuni for 3 days journey. Ane huni achienda kugomo. Ini chandinoziva ukada huni unonozitora kugomo. But anzi uya kugomo akatakura futi huni. Imagine asangane nevanhu muroad. Onzwa mudhara muri kuenda kuti kugomo. Saka huni ndedzeitura mudhara unofanira kutakura. Dziriko. But by revelation, agadzira auta nehuni dzekumba, agadzika Isaac. Mwari vakamuti simudza meso, ndokubva aona gwayana rakabatwa pachikwenzi. Which means huni dzepagomo ndedzekubata gwai, kwete dzekubatwa nehu. Ndo dzinokubatirawo zvako. Saka gona kutakura zvako kuitira kuti Mwari vakuratidze zvavo. Pani panosvikira zvaMwari kuti zviye muupenyu hwako. But ndokunge wagona kuvaka atari nezvinonzi zvako zvacho. Pakasimuka chamupupuri. But chakatadza kubvuta jaketi rikuchemerwa nemwana pasara. Nokuti haisi nyaya yekuchema bedzi, asi kuti mwana uyu unoziva zvekuita.
Ana hembe saka baba right kupfekedza mwana. Saka denga rakakonzera kuti Elijah chirilisa upe mfana mhepo ngaigone kushanda zvakanaka kuti mukomana agone kudiseva blessing yake. Vhangeri randave naro masikati anhasi, mhepo dzese dzinopikisa chinonzi chako ngadzikuregedze nesikana Jesu. Mhepo dzoda kutakura inonzi imba yako kuenda nayo kusmall house, Mwari ngaakupe nyasha. Mhepo idzodzo ngadziregedze imba. Kune mhepo yekuti wafamba kumitunhu, vanhu havanga vafamba. Zvanzi vakabva kuGilgal vakaenda kuJeriko achingotevera, that's a distance. Akafamba distance yakareba, but ndokubva pauya mhepo inoda kutakura munhu asati apiwa zvinhu zvake. Panyika patigere wakaipa unotoziva kuti wafamba mitunhu uri mukereke muno. Une zvaunoda nezvaunochemera kuti Mwari vakuitire uri muno. But amene imwe mhepo inongobva nekwainobva unamusi. Inogoda kukutakurira zvinonzi zvako. But ndinofara kuti mhepo iyi haina kugona kutakura mucheka unodiwa nemujaya. Mhepo haina kugona kutakura chinhu chinonzi anointing, because anointing is heavy. Is it not anointing? Kujembro rinongoreva kuti kabod, which means heaviness, kurema. Saka chairema pana Elijah, as Elijah, chairema is the anointing upon him. Saka mhepo inotakura zvakareruka but zvinorema inosiya. And zvinorema i anointing. Anointing ngairise zvinonzi zvako zvibatikewo muupenyu hwako. Favor yaMwari ngaikonzere kuti ubate chinonzi chako. Mukati memhepo nyika yakaoma zvinhu zvichinetsa, but rinonzi Mwari ngaibatwe nemaoko ako. Mwari ngaakuropafadza akukomborere nokuti wakamira in line with the things of God. Nokuti unokushumirwa unoita mimba yaMwari, une maoko anobata basa mimba yaJehovha. Vhotso ngaririse Jehovha nekuda kwokuti harisina vana vese vese, but nderevana vemwanakomana waMwari, nderevana vari kutevera muprofita waJehovha, vari kuparticipate, vakamira in line with the blessing. Isafukudzira kuti vari kunyika vachakuencouragea zvandiri kukuencouragea kuita. No, they will never do it. Because avanzi kwamwari manzwiro aunomuita havana kuwanirwa nyasha seAbhurahama yokutakura huna achienda kuGomo. Why? Nekuda kwekuti kune zvaanonzwa uye nekuziva singazivikanwi nevamwe. Anointing, kucheka pawakadonha the mantle, akatakura and akasvika paJordan River akati the God of Elijah. Rwizi ndobva raziva kuti kana ari Elisha haangadarike, but pane zita raari kuprovoka panapa, pane nyasha dzaari kudenha nekuda kwekuti there is a pioneer. Pane murume akawanirwa nyasha naMwari akakrosa Jorodhani. So kana Elisha auya akumenshona the same, inzwa haasi kutaura zita remunhu aripo, ari kutaura zita remunhu asipo. Iye ndiye Elisha ari kuda kukrosa, but anoti the God of Elijah. Kuda kuti I'm connecting myself to the anointing, I'm submitting to the grace. Nokuti baba ndinoziva kuti vakakrosa nesu pano, saka ndasara ndega in the physical, but spiritually the anointing is still present. Rwizi ndobva rarespecta munhu ataura mashoko. So the mantle is available. But mucheka pawakadonha unakudonha uchiya mumusoro make. He picked the mantle from the ground. So the only way to pick the mantle, you need to kneel. Which means the anointing you respect and honor is the anointing that releases mantles into your life. Ufunge zvamwari zvinoshanda nekutenda. Wakaipa hadi. Yeye zozo haide because it breaks every yoke of bondage. Shaanoda ndechekuti unamate uri mubondage. Shaanoda ndechekuti uye kuchechi zvishingorema zvishingorwadza. Why? Because anoziva kuti unopedzisira wasiya. Wozvitobohwa ende zvinorwadza. Makore achingofamba pasina chiri kuita. Even wekunyika unenge achikufunda saka uri kufirei. But Mwari ngaakupindure nezvozvo. Mwari ngaakuwanire nyasha. Mhepo nyangwe dzirimo munyika dzinosumudza mabasa evanhu dzichibvisa, but rako ngarichengeteke.
Mhepo dzirimo munyika dziri kubvisa vanhu muwanano vachienda nekwavanoenda, bati yako imba ngaichengeteke. Mhepo dzirimo munyika dzinopikisa, bati ndinotaura zodzo rinorema, the anointing, the heaviness, the kabot yekuti kana yasetla pauri you can cross Jordan. Pane paunonza ukrose pande kuda kwezodzo raMwari unokrosa. Pautanza usvike pande kuda kwenyasha dzaMwari zodzo ngarikusvitse. Ndiri kutaura fevha muupenyu hwako. Haurange uri ordinary. Vanhu vakakuona ngavataure kuti there is anointing apa. Nokuti the sons of prophets vakati the anointing of the spirit of Elijah is upon Elisha. Vanhu ngavaone Mwari pamereji yako. Vanhu ngavaone Mwari pabasa rako. Vanhu ngavaone Mwari pabusiness yako. Vanhu ngavaone Mwari pautano hwako. Isingagonekwe nachiremba Mwari ngavakuitire. Isingagonekwe neshamwari Mwari ngavakuitire. Ndikutaura fevha muupenyu hwako. Taitaiteerere masikatano. Taitaite shoko raMwari masikatano. The God of Apostle Sons. Mwari vakadana mwana wapanzvimbo ino. Jordan River is going against your life. I command you to be blessed. My God, stand up, stand up, stand up. Jesus. Kabada Moshataka. Rabashatila Bosanyamai. Yekete Boshalinga Basata. Yabashatu Malabazuka Diatakabosha. Rotete Malika Daya Kobashahe. Mante Baran Moloboshiatata. Yekete Karekete Boshataka. Mante Shalinga Basata. Ibashateke Makatila Bosaya. Rekete Kete Boshata. Just keep quiet, just keep quiet. Raise your hands. I want to pray. Just raise your hands. I want to pray. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Kune zvakavhutwa muupenyu hwake. Kune mhepo dzakatakura mapromises Mwari zvaakavimbiswa hazvisi kuitika. Nokuti kune mhepo yakatakura that promise ikaenda nazvo kure. But ndanzwa shoko rekuti nyangwe mhepo yaivapo asi zvaidiwa naElisha zvakadzoka zvikawira mutsoka dzake. Ndinokumbira vatumwa vekudenga masikatano. Ndinokumbira vatumwa vekudenga masikatano. I command the ministering angels upon the grace of this house. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every demon rakatakura vana vako ukasara uchinza ubereka una mwana. The spirit of barrenness, the demon of barrenness, I command you now, I command you now, release those kids, release those kids, release those kids, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Chagatakura basarake, chagatakura basarake, chagatakura basarake, chagatakura maritake, chagatakura michato yake, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Where is Mashino? Where wakavuta mucheka ukada kuenda nao. The God of Elijah, the God of Elijah, the same yesterday, today and forever. I decree and I declare, meporeketa mchato, meporeketa basa, meporeketa mchato, meporeketa basa, nesitara Jesu, nesitara Jesu, meporeketa mchato, meporeketa basa, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, meporeketa basa, meporeketa mchato, every promise, yakaitwa muupenyu wake, nilikuwa sibaeneka, rekete mosha, matabala diaka, rifashateke, niketa yando, reketa, chiruti chake, reketa, chiruti chake, every promise, every future that was denied by fire, by power, in the mighty name of Jesus, reketa, chiruti chake, kachibatike, chiruti chake, kachibatike, reketa, in the name of Jesus. Just raise your hands. Kabadaba satakayana. Mente baradiaka. Mente, just raise your hands. Father, in the mighty name of Jesus. Chiruti chake kachirilisa. Chiruti chake kachirilisa. Bepo zakatakura mchato. Zakatakura basa. Zakatakura mari yake. Every promise
promise ya upenyo wake isili kumanifesta. Inatawa iko shino kuboreshwa nesi itaracheso kuboreshwa utano wake wakakutwa nema yenchina shokorinoti nemanga acheso takaboreshwa aibidi sahili in the mighty name of Jesus. Yashangati nuruwe yashangati nuruwe fefa gai nuruwe yashangati nuruwe sinoti shake gashibatike sinoti shake gashibatike nesi itaracheso nesi itaracheso sinoti shake gashibatike sinoti shake gashibatike by fire by power in the mighty name of Jesus. Come to the favor, come to the nyasha, come to the favor, come to the nyasha. Nesi itaracheso nesi itaracheso nesi itaracheso come to the nyasha, come to the favor in the mighty name of Jesus. Every plan of the enemy must be put to shame by fire by power in the name of Jesus. Riba shata kala dabu shata ante baladiata rekete kotolo boshiataka. Receive the grace, receive the favor, receive chinozi shako. Every promise yakatawa wakai paka ivuta kai manifest. Binatara kusota binatara anointing kai kupia micheka kubachi gari doni what gari ngati uji zimba gati rakike imba gari rakike kai wakumenyasha. Baba ninataka every promise yakatawa mwenye wake wakai paka ivuta. Receive the grace, receive the favor in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Let's receive the grace, receive the fire, receive the fire, receive the grace in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Let's see the Baba ninataka utani, ninataka kusumisha, ninataka kusonga kama kumshamisa. Receive the power in the mighty name of Jesus. Receive the grace, receive the power in the name of Jesus. Kamshira kusonga, kamshira nyasha, nesi taracheso, kamshira kusonga, kamshira nyasha, nesi taracheso. Receive the power, receive the fire in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus, receive the fire, receive the grace in the name of Jesus. Come to the come to the come to the every promise, every man of the enemy, I put you to shame in the name of Jesus. I will not to so many people. Shakari is so much as it is. Say, I will not. You know what you know what I'm so. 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 What receive the grace, receive the fire, receive the favor in the mighty name of Jesus. May the grace flow, may the favor flow in the name of Jesus. I rebuke every man of the enemy. Fire! Receive the grace in the mighty name of Jesus. Receive the favor by fire, by power in the mighty name of Jesus.
Mavore, Marima Matike, Jimana Dirakike, Rabons is dance at Tingis, Ichato, let's eat every promise, every plan of the enemy, I scatter it now, by fire, by power, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I deliver you, receive the grace, receive the fire, receive the favor, Rakabarosa, Metekereboshiata, Marika Daya Basande, Mikatayaso, Rekekaze, Mantabalando, receive the grace, receive the favor, in the mighty name of Jesus. Raise your hands. Watuma wenyu mwana abatikisima mantos zvavakalimbiswa mwari zvakavhutwa nemhepo dzenyika ino under the anointing of this house by the grace upon your servant Apostle Sunday, I decree and I declare every promise chakavhutwa mhepo dzakatakura mari yake dzikatakura muchato wake dzikatakura basa rake. I stand as a servant of God. I decree and I declare right now, may the mantles begin to flow. Receive the mantle. And this letter will not be millions by your beauty, but I want to call upon the wind of heaven. You know, pick some mepe panika. Mepe nika ina kutorera, but mepe unega gaiko pekukamushika. As you raise your hands, I decree and I declare right now, receive the mantle, receive the fire, receive the grace, receive the favor, receive the fire, receive the mantle, receive the grace. Kachibatike, Chaunoshuira, Kachibatike, Kanamu stand Musuku Wakika, Waika Upemako, Maria Yogatike, Motokari, Sambanacho, Rashi Kamushike, Repo Tagasuta Montayako, Repo Tagasuta Yako, Repo Tagasuta Utano Wako, Yamina Sama Pastor Jehovah, in the mighty name of Jesus, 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 receive the mantle, receive the grace, in Jesus' mighty name. Do we have pastors in the house? Do we have pastors of evangelists? Just listen to it. Father, I pray over your ministers. So let you not even make his ministers flames of fire. Flames of fire. Flames of fire. Flames of fire. May they carry the fire. May they carry the fire. May they carry the fire. Receive the fire for ministry. The fire for ministry. You will prophesy. You will deliver people. The grace of God must rest upon your life. Fire. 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 Get empowered. Receive the fire. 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 Revelation. Revelation. Prophecy. Deliverance. Revelation. Prophecy. Deliverance. Receive the gift. Receive the gift. Revelation. To rest upon your life. Revelation. Revelation. Fire. Fire. Revelation. Revelation. Fire. Receive the fire. Receive the grace. Receive the fire. In the name of Jesus. Receive the fire. Receive the grace. Receive the grace. Receive the grace. Fire. Fire. Receive the fire. Receive the grace. Minister with the difference. May the anointing walk with you. May the grace of the Lord be upon your life. As you said in this ministry, receive the mantle. Receive the mantle. Come to the moto. Come to the moto. Come to the simba. Come to the yasha. As you can just while you when you stand to minister, may God release angels to walk with you. When you stand to minister, may God cause the wind of heaven to begin to flow in your ministry, in your life,
May the fire of God rest upon your head. May the fire of God rest upon your head. Kabadabo Shataka, Mantetelebo Shata, Ibashateke, Malika Daze, Manto Baradiasa, Yetemekete, Mente Baradiata, Maukatiama, Reta Payata, anointing, anointing, to break yokes of bondage, anointing, the grace and the fire of God, in the name of Jesus. Praise the Lord, raise your hands. Father, I pray over this team as they sing and serve in this ministry. Kabosha Maligata. Baba, ndugu maski ao. Baba, pekwe ni maisha semudenga. Baba, ndugu bitayema to lead the church. May they carry the anointing to create an atmosphere for the Holy Ghost to do His work. I pray over this team. I release the fire upon their tongues as they sing, catch the fire, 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 catch the fire. As you sing, catch the fire. May you sing with a difference. May you get an anointing to worship God with a difference. Kabalabosa, Mente Baladiata, Ribasate. Baba, as I stretch my head to divide every Jordan river, may they pass over, may they cross over. From the realm of natural to worship in the spirit, to praise God in the spirit, in the mighty name of Jesus. So right pastors is okay. Asha, uli babo. Just raise your hands. Asha, raise your hands. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Makazodza nyangwe nemakampa yamutembeleni paJerusalem. Nebukadineza paakababata Mwari. Makanonyora kumadziro. Mukati mene tendere ufasiri. Baba vana venyu pavanosevha mimba ino. They are more than cups. Makazodza nyangwe nedhoki rakatashwa naBhalamu. Baba ndiri kutaura nyasha. As they serve, to serve with a difference. Receive the fire. Wherever you are, the usher, receive the fire. To serve with a difference. Receive the fire. Receive the fire. Receive the grace. May the battle fall over your life. Ucheka ngaudone. Na unasofa mibamari. Ucheka ngauliliswe. Fire. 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 Receive the fire. Receive the grace. When you serve, as you serve, may you carry the anointing of the house. By fire, by power. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Promotion team, raise your hands. And all in protocol. The protocol team now. Let's see it, please. Just raise your hands. Father, I pray in the mighty name of Jesus. As they serve, as they serve, Lord, as they serve, may the fire of the Lord be upon their lives. As they serve, may they receive the grace of the fire of God upon their lives. In the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Okay. We can be seated. But in the category of